Ini ndoitwawo Christable Katona. Ndine makore 25. Ndini captain weBlack Rhinos Queens. Isusu seRhinos Queens sa captain weRhinos Queens tiri kufara zvisingaiti kuti kunzewo kune vanhu vakatokwanisa kuti recognize kuti kune vasikana vanhu variko vakwanisa kuti sponsorwo kuti tinge tichitambawo bhora remakumbo and tichapromisa mafans edu achauya tichapromisa kuti tichabata nepese patinogona kuti tinge tichivafadza mafans edu saka tinoti mafans edu ese kwavari kwese kwamuri kwese uyai kana muchiona online kana kwese kwamuri uyai mutione takagadzira semazuva yese magame ataitamba ese vayo taitongogadzira ipapo saka tangomirira kuti mutambo wacho utsve. Isusu semaplayers tiri kufara zvisingaiti kuti hatisati since hapasati paimboitwa tournament ine mari yakawanda kudai yakakura kudai hatisati tambosvita so munhu wese ari kufara munhu wese expectawo kuti tiwine tiwanewo such amount of money.